Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nemamwe masecrets and confessions. Chikumbiro kune avo vanenge vachida kuisa maconfessions avo as a WhatsApp voice note. Please musagara mashandisa WhatsApp voice changer nekuti zvinozopa kamwe funny voice. Regai tibva taverenga mamessages andadzoka ndakakubatirai. Hanzi hello mukomanashi, inini ndadzoka. Ndakambonyorera pano ndichiti ndiri kudanana nemukomana wekuMalawi. Pese pandinoenda kumba kwake I can't even sleep. Vanhu vakambondipa maonero avo paya pamakaposta ndikabva ndaspreya tikawacha magumbeze but still no change. Now chero ndiri kubasa ndakungoona ndava kungorumwa ende kuvaviwa body yose iyi kunge ndiri kufambwa. I have tried kugeza nezvimwe zvandainge ndakaudzwa pano but no change. This is spiritual. Ndanga ndichikumbirawo kubvunza kubva kumacousins especially vari muJohannesburg kwandingawanawo vanokwanisa kundibatsira zvechokwadi ndekupi cause kumwe mari dzavari kutaura I can't even afford it hangu. Vadiwa vateereri, that was a message yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Akambotumira message iyi achiti paanoenda kusleep over kumba kwemukomana wake hanzi anotanga kurumiwa, vamwe vakati itsikidzi. Please let us try to assist her in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. From a WhatsApp audio, hanzi hello Nashi, inini ndiri kurwadziwa nezvinoitwa mwanasikana wemukoma wangu nemukomana wake. Ndiri mukadzi akaroorwa. Ndainge ndichigara nemwana wasisi vangu kusvika apedza chikoro nekuzowana basa. Asati atanga kushanda ndipo paakazouya nemufesi wake kuma-introduction ndokubva andiudza kuti mukomana uyu ainge achishanda ma-TM. Ndaitombomona asi ndainge ndisingazivi. Mukomana uyu ainge ari munhu aiva free zvake pakutaura and also paya mazuva ekuti zvinhu zvainge zvichinetsa mumashops ndiye aitotitengera zvinhu, then kana apedza basa taizomupa mari yake iye obva atipa zvinhu zviya. Akazosiya basa ndokubva atanga kuita zvekuchinja mari, izvo zvikabva zvamuitira kusvika pakuzotenga maHonda Fit latest 2 blue newhite. Ndakazongoudzwa kuti ainge amitisa umwe musikana and aitova nemwana musikana. Ndakabvunza mwana wangu uyu wasisi kuti ko uri kuzviona sei ende uri kuona here izvi zviri kuitika apa, mune future here? Nekuti inini handina kuona marriage yenyu ichizokwanisa kusvika kana 3 years chaidzo. Akangonditi ndiri kuziva munhu wangu ndokubva anyarara. Pakabva paitika nyaya yekuti ainge adhumanisa mabhebhi ake pabasa pake ipapo apa ndainge nditoripo. Hapana wandakaudza oro kubvunza. Tichitotaura hedu nyaya mumba ndipo pandakazobvunza wangu uyu kuti ko nhai mava papi, nekuti now patova nemakore anosvika 8 muchingodanana asi hamusati mava kuda zvemba here? Nguva iri kufamba plus makore ako mwanasikana. Vamwe vako vawakagraduata navo vatova mudzimba. Iwewe inyaya yekuti uri kushaya here vamwe vanokuda mukufamba kana kuti kwete? Iye akabva angonditi ndinoda iyeye wangu. Chekutaura painge pasina. Akazomupa line rake kuti apote achimutsvakira munhu anomupa maUS nekuti mwana wangu anotambira eko. Akazotondoritora ndatomuti nanhasi here. Ndokubva aenda akanoritora dzaitova dziri kuma6 zuva radoka. Akaenda nemuzukuru wangu vari munzira vakafona but mukomana uyu iye akabva ati ainge asiko kumba, ainge avaudza kuti ari kure. Vakabva vangoti tichakumirira. Vachisvika vakaona kuti motikari yake yainge iripo, ndokunoka achivhura ndiye avo vachinopinda mumba. Vakabva vatoona kuti ainge aine hure rake mumba imomo. Vakamubvunza kuti ko uyu ndiani, asi iye haana kupindura. Ndokubva angova paline ivo vakabva vadzoka. Ndakabatikana nazvo nekushingirira kwaanoita mwana wangu murelationship yake, so apa kunetsa kunoita mufesi wake haya. Akachema asi kuseni akabva atanga kunyengererwa, iye akabva abvuma. Izvezvi vari vese. Ndibatsireiwo hama dzangu, ndoita sei nemwana wangu? Ndomusiya kana kuti ndoita sei? Nekuti ndaneta kumuudza kuti atsvake asi iye anongoti anoda mukomana wake uyu. Vedare iyo ndo yanga iri nyaya yandakatumirwa nevanzvadzi vedu ava. Please let us try to help her out in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi? Ndakanzwa nezuro muchitaura nyaya yekuti amai vaituma mwana wavo kuti aende kunodira doro mumunda maamai nini. Inini amai vangu vakandiitira zvinobva zvakadaro. What happened is that murume ainge akandiroora, munhu wekuti
kubva zvaakandiroora vaiti kana vakauya vakakumbira mari iye aibva avanyima. Saka vakazombouya nezvimwe zvavakangonditi uzongobikira murume wako. Inini handina kuziva kuti amai vangu vainge vatondipa mushonga wekuti chero hama yangu kana iine chainoda kwaari apiwe. Nyaya yangu yakamira sekudai. Murume wangu munhu atori nemari. I can't tell you exactly the company, but ngatingoti ane mamines ake maviri and also another company. Inini ndainge ndisingatombobvumidzwi kushanda kubva ndichiroorwa. Even now handitombobvumidzwi kushanda, but changu ndechekungogara nekuona kuti inini nevana tinodei. Munhu wekuti always anondibvunza kuti do you want to go to South Africa, and kuenda kwatinoita kuSouth Africa kashoma katinoshandisa motikari. Most of the times tinongoenda nendege and kunenge kuri kumaholiday. Saka ndaiva munhu wekuti even though I was living a good life, but ndaiti kana ndikafunga vanin'ina vangu amai vangu ndaibva ndatanga kurwadziwa. Apa ndiri munhu wekuti mafoni ose ndinomashandisa. Whatever foni inenge yabuda pamarket ndinobva ndatotengerwa foni iyoyo. Apa amai vangu munhu wekuti at that time vaingotongoshandisira kambudzi zvekuti sometimes she would struggle kuti vange vachitaura neni pakunokumbira murume mari yekuti ndikwanise kunge ndichisapotawo my own family. Iye aibva andiburitsira mashoko ekuti handiti vabereki vako vakachaja here mari yavaida pauri, and also ndikabva ndabhadhara, ko ndine sendi here rekuti unoramba uchingondironda kuti uri kuda mari yekuchengeta vabereki vako. Saka ndakabva ndamubvunza kuti do you mean kuti inini wakanditenga here as a commodity? Iye akabva ati bvunza vabereki vako, because mukoma uyu murume uyu patakaenda kunoroora iye akabva andibvisira mari yose cash, haana kana senti raakasiya, akabvisa $19,000. Saka mari iyoyo mukoma nashe ndiyo yandofira. If I try kuti ndinge ndichimukumbira anything that is concerning of my parents, iye anobva angoti do you know kuti ndakakubvisira mari yose, handina kana chikwereti kuvabereki vako. Ndomuudza kuti but handiti we have a responsibility yekuti tinge tichichengeta vabereki vangu nevabereki vako. Iye anobva ati shamwari inini vabereki vangu vakazoshaya kudhara. What hurts me is that murume wangu munhu wekuti aibatsira vatorwa, but Dzangu Hama ainge achidziita sekunge anodzisema so for the fact yekuti ainge akachajwa mazimari akawandisa paakaenda kunondiroora. So pandakazosirwa zvinhu izvi zvandakasirwa namai vangu nekusaziva murume wangu ndakangomubikira. To my surprise amai pavakazodzoka ndakatoshamisika achibuditsa mari achiti amai mari iyi mozotenga drink muchidzokera kumusha, but mari yacho yainge yakawandisa zvekutoti vakasvika kumusha vakabva vatenga ngoro nemari iyoyo yavainge vanzi ndeyekungotenga drink along the way vachidzokera kumusha. Dambudziko rangu randava naro mukomana chindere kuti I do understand situation yakakonzeresa kuti amai vangu vazondipa zvinhu zvavakandipa kuti ndibikire murume wangu even though vasina kundibudira pachena, but my problem ndeyekuti hanzvadzi dzangu dzava kutanga kutorera murume wangu advantage. As we speak right now vanatsano vatori in the process yekuti vange vachichinjisa mapepa ebhazi, and my husband ari kubvumirana nazvo. Inini I am disagreeing because iyi inhaka yevana vangu. I do understand kuti iye munhu wekungoti akangozviudza kuti vanhu ava zvavakandichaja mazimari it means kuti ndatopedzerana navo, but iyi midziyo iyi yava kuda kutanga kubata I think kuti tichazopedzisira tatonetsana zvekuti ndinokwanisa kuzotoreurura kumurume wangu kuti amai vangu vakandipa zvakati ndo zviri kukonzeresa kuti vanatsano vaite zvese izvi zvavari kuda. As we speak right now they are in the process yekuti vachinjise mapepa ebhazi iroro vobva vamaisa muzita ratsano, and I know hanzvadzi dzangu kuti once bhazi iroro rikagara rachinjiswa zita vana vangu havasina kana chavanokwanisa kuzobenefita in the event yekuti murume wangu akazomuka achinzi haasisiko. Please mukoma advise me kuti ndopafambisa sei. Should I come clean to my husband kuti ndimuudze kuti pane zvinhu zvandakanzi ndimubikire naamai vangu ndainge ndisingazivi kuti in the end zvichazosvika pakadai. I do understand the fact yekuti I have to provide for my extended family, but I cannot provide for each and every relative. Right now ndinobhadharira vana kubva kuvana vevazukuru
kusvika kuvana vana tsano, vana vana sisi, the burden is just too heavy on me. And kana ndikada kucomplaina kuti mari dzandiri kuburitsa each and every month fedway dzakawandisa, vanobva vanditi handiti murume wako ane macompanies. As we speak right now, murume wangu mukomanashi haasisina kana control of our finances. Hama dzangu especially vana tsano ndo vakutoudzera murume wangu zvekuita kuti tsano dai maita zvakati, dai matenga equipment yakati, and equipment iyoyo vari kuitaura kuti ikwanise kuzova benefita. They are speaking about opening mamwe mashops anotengesa maparts emotikari, but I know kuti our mabusinesses awa vana tsano ndo vari kuda kuzopedzisira vazoita take over those businesses. Recently ndakabva mukunetsana nasisi vangu vari kuSouth Africa because ivo vakangonditumira message vachipopota vakati, nhai munin'ina, do you mean kuti iwewe unosiya vana vangu vachidzingwa kuchikoro yet iwewe wakaroorwa nemurume wane mari? Ndikabva ndati, nhai sisi, how is that my problem? Imhosva here kuti murume wacho akandiroora ane macompanies nemabusiness ake ari kurana zvakanaka? But vakabva vatora that voice note randainge ndavaudza kuti it is not a sin kuti ndinombopota ndichiendeswa nendege kuSouth Africa nemurume wangu, haisi mhosva yangu, ichoice yake. Ndokubva vaforwardira murume wangu that message vachiti, bamunini, if this is the way yamuri kuda kurana nayo imba yenyu, zivai kuti munin'ina wangu akazofa ikoko kana kuti akasangana neany problem, imi muchamira naye. At that very same time vakabva vatoudza murume wangu kuti sezvo murimi mugere nevana vangu, kana kuri kunzi munoramba kuvabhadharira mafees, I don't think kuti kunyange chikafu chacho munokwanisa kuvapa. Saka ndava kutumira tsano kuti vange vachiuya kuzotora vana vangu, because I don't think kuti vakatogara zvakanaka kumba ikoko. I thought kuti sezvo uyu ari munin'ina wangu achadawo vana vangu semadiro anoita vana vake, but iye ari kutorakidza kuti ane rusaro raganda. Murume wangu iye akabva andifonerawo achipopota kuti tarirawo nemanje zvava kukonzeresa, vana tsano vari kuuya kuzotora vana vaamai guru. Murume wangu ndiye akazotokumbira ruregerero vana tsano akati it is fine vana tsano, tichaenda tunobhadhara mafees acho, but yet ivo sisi ndivo vainge vakavimbisa kuti vachazotumira mari yekuti tikwanise kunobhadharira vana ava mafees avo. Vana ava vari kuenda kuprivate school, and private school yacho inodhura. Saka kuti ndirambe ndichingoburitsa mari dzakawanda kudaro, zvinhu zvekutoti zviri kutondiremera. Ndatova nedepression chaiyo mukomanashi. I'm not even happy in my own home because vana ava vandigere navo vanokochwa zvekare naamai vavo. You would find out kuti vanoisirwa maaudios vachibvunzwa kunzi mugere zvakanaka here, kana musina kugara zvakanaka udzai vana tsano kuti hamusi kugara zvakanaka. So at the end of the day vava kutondirwisanisa inini murume wangu nevana ava, because any problem kungovatsiura vana vanobva vatotora foni vobva vatoudza vana tsano kuti kunoku sekuru tanzi zvakati, dhedhi havasi kutida, mama havasi kutida. So it is a very difficult situation for me mukomanashi. I'm actually looking for advice kuti ndoita sei. Dzimwe nguva ndinombofunga kuti murume wangu ndingomubudira pachena kuti izvi ndo zvinhu zvakaitwa naamai vangu. As I'm speaking with you mukomanashi, ndabva ndarangarira zvakaitika parufu rwasisi vangu. Sisi vangu who was the first born yemumhuri medu vakafa vainge vaine imba yavo, but pamba apa the next of kin yavainge vakanyoresa, because sisi vangu vainge vari munhu wekuti aishanda zvisingaiti, ari munhu wekuti aifamba achienda kunana Mozambique achitengesa, even kunana Tanzania. Sisi vangu vaisvika vachienda kunohodha zvinhu vachidzoka. Saka vakatenga imba yavo, but vakabva vaisa murume wavo as the next of kin, even though bamukuru vaiva munhu wekuti aisanyanya kushanda semashandiro ainge achiita sisi. But anyways bamukuru ndo vainge vari next of kin pamapepa emba. But pakaitika drama risingaite zvekuti vana bhudhi vakabva vatanga kupopota apa chituna chasisi chainge chitori mumba. Vakabva vagarisa bamukuru dare. Bamukuru vakazotosvika pakuchema because at that time vainge vasina kana sent, because padare racho bamukuru vakambozama kuti komadii mambomira ndamboviga mukadzi wangu then tozogara dare racho, ndoona kuti mari dzamuri kuti handina kupedzisa kubhadhara parora. Bamukuru vakachema zvisingaiti, vakatombozama kuti nhai vana tsano, komadii mazama kunzwira tsitsi hanzvadzi yenyu irere mumba umo, ko vana vangu tarirai muone kuti vava kuchema sei. But vana tsano vakabva vati kana usina kupedzisa mari yeroora yakasara, it means kutoti wava kutibatisa imba as a form of deposit kusvika wazouya uchipedzisa mari yako yeroora. Ndo zvakazotoitika mukomanashi. Bamukuru vakabva vahenda over mapepa
emba kuna natsano. Nanhasi mapepa iwawo ari kunetsa because dzimwe nguva anombodzi haasi kuonekwa. But ndakazonzwa sisi vangu vari kuSouth Africa vachiti dai kwanguri kunzi banguru vainge vasina kuramba nevana, taida kutsvaka lawyer rinokwanisa kuchinjisa mapepa emba ivo vasingazivi, nekuti after the funeral yasisi vanhu vakabva vatoda kutorera banguru vana because banguru vainge vakaita vana 3 nasisi vangu vakashaya. Saka gogo vakabva vati vangu vazukuru havasari pano nekuti iwe unokwanisa kuzosara uchiwana mumwe mukadzi akazotambudza vazukuru vangu. But banguru I think kuti vakabva vanyumwa kana kuti pane munhu ainge ava patip off kuti ukagara waregedza gogo vachienda nevazukuru vavo, ziva kutoti imba iyoyo unobva watorerwa. Saka nanhasi chinhu chiri kungoita kuti banguru varambe vakagara pamba pavo, it is because ivo vakaramba kutorerwa vana. But still vanatsano vanogara vachingoenda kumba ikoko vachidhimanda mari dzemarent because vanotoita half. But yet vanatsano ava vanhu vekutoti vane zvimwe bhindauko zvavo zvinovapa mari, but vanongoramba vachingoenda vachinonetsa munhu akazvigarira pamusha wake waakazvivakira nemukadzi wake. Also sisi vangu ava vari kuSouth Africa vanogara vachindiudza rafu dzavanondiudza, but yet ndakachengeta vana vavo. Chakatoitika ndechekutoti after ivo sisi varambana nemurume wavo, pakaitika that same issue kuti pakunogovana zvinhu vakabva vameka sure kuti vatorera murume wavo vana. Then after vatorera murume uyu vana, zvikabva zvanzi zvinhu zvinofanira kudivhaidwa in half. Vanatsano vakabva vapindira munyaya dziya vakabva vati since hanzvadzi yedu iri iyo ichazokudza nekurera vana ava, it means kuti iwewe hauna zvinhu zvakawanda zvaunofanira kunge uchiwana. After sisi varambana nemurume wavo ndokubva vatengesa zvinhu zviya, but vanhu vainge vachitengesa zvinhu izvozvo ihanzvadzi dzedu, yet sisi havasi kukwanisa kuzviona kuti vari kuramba vachingoshandiswa nanatsano. Lucky enough inini I'm still in this one marriage yandakangopinda kubva ndiri musikana, but sisi handizivi kuti kubva zvavakarambana nemurume wavo vapinda mumamarriages mangani, and each and every marriage yavanenge vangopinda vanatsano vakangonzwa kuti kuSouth Africa sisi vava kugara neumwe murume, vanotanga kupa pressure kuna sisi kuti unongogara nemurume yemahara uchishandiswa. Sisi vobva vapa pressure murume wavanenge vakagara naye kuti chindiroora. Sometimes vanokwanisa kutumira kana 10,000 rands yetsvakirai kuno, vanatsano vanobva vangodya mari iya. Ameno kuti amai vangu nanatsano vadya mari dzinosvika ngani dzematsvakirai kuno dzinongobva kuSouth Africa. Unongodzwa zvichinzi takamirira mari yetsvakirai kuno iri kubva kuna sisi vako ichibva kuSouth Africa, relationship iya yobva yaparara. The next thing onzwa zvekare kuti kune imwe mari yetsvakirai kuno iri kubva kuSouth Africa yasisi vako, mari iya yobva yangodyiwa. But mukunogarisana because ivo sisi munhu wekuti anongogara achingonetsana nevarume vaanenge akagara navo. Munhu uya sezvo iye anenge achingoziva kuti akapa vanatsano direct, hapana kana vanatete vakamboinvolvwa kana dzimwe hama dzedu dzinomboinvolvwa, vanongozviitira zvinhu zvavo pamafoni vozvipedzera pamafoni. Munhu uyayo akazodzokera kuna natsano achichema kuti kuno kwanzvadzi yenyu yaita zvakati, ivo vanobva vatanga kupopota kuti iwe mukwasha hauna kana kumbogara waroora, hatikuzivi, tsvakirai kuno hakusi kuroora. So mukomanashi I know kuti ndati ndichitaura chinhu ichi ndosiya, ndotaura chinhu ichi ndosiya. It is the way our family is. Mvenge chaiyo. Even the day randakaroorwa, murume wangu akasvika pakundisendera message achindibvunza kuti kuroora here kwandiri kuita kana kuti ndiri kutongoita zvekupanishiwa, because kubva kuzvibinge mari dzavainge vachitaura without any negotiation, kunyange pamombe vakasvika pakubvunza munyaya yekuti iwewe unoda kunegotiata mombe, chienda unotenga mombe dzacho nenegotiation wouya nadzo pano, because isusu dzedu mombe hadzina negotiation. Enda unotenga mombe dzacho iwewe wouya nadzo dzichitsika pano. So mukoma, this is how my life is. Kushaya mufaro mumba mangu, it is because of my family. Vadiwa vateereri, that was a voice note randakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. In some instances, whilst she was speaking, vainge vachitorakidza kuti vari kutochema. Vakabva vatumira another voice note ndokubva vati chimwe chinhu chandanga ndakanganwa mukomanashi. Recently, sisi vangu vari kuSouth Africa vane murume wavo akabva kuvabvisira mari.
but painge pachiitwa manegotiation acho eroora, amai vangu vakabva vaudza sisi kuti iwewe kunyange paunodzokera kuSouth Africa, nyange munhu uyu akubvisira mari dzake dzaabvisa idzi, make sure kuti iwewe rako basa hausiyi, ramba uchingoshanda. Right now bankuru vanogara vachingochema chema vachindisendera mamessages vachiti nhai mainini zvinoita here zvandiri kuitwa nasisi venyu, because tisati taroora sisi venyu vainge vakandivimbisa kuti patinozodzoka kuno kuSouth Africa tambozama zvekuti tiite mwana ivo vasingaende kubasa, then after vakazozvara vokontinya zvavo nebasa, but now vava kundiitira U10, vari kundiudza kuti havakwanise kunge vachisiya basa ravo, ende zvemwana wacho vava kutondipa because please chimbotauraiwo nasisi vavo vandiudze chokwadi kuti vakapinda mumarriage vachida here kana kuti vakangoona kuti ndaiva munhu wekuti ndainge ndangozviunganidzira mari dzangu. Inini I know kuti mama ndo vari kupa sisi pressure yekuti usambomuitira munhu yeye mwana ende usasiya basa, because patainge takatogara amai vakatoudza sisi vangu kuti kunyange ukadzokera kuSouth Africa handidi kunzwa uchizonzi wamitiswa ikoko ende wazoregedza basa rako raunozvishandira zvakanaka. So ndopfungwa dzamai vangu kuti even munhu akaroorwa vanozvitora sekunge munhu amitiswa anenge asina kupiwa pamuviri nemurume amuroora. Vedare, that was the second voice note randakazotumirwa navahanzvadzi vedu ava. Zvakangooma hazvo pandibata hanzi mhuri yedu imvenge chaiyo. I just hope kuti mukoma ava vakabikirwa zvavakabikirwa, dai Mwari vangovasunungura vakwanise kutanga kufunga zvakanaka, vaunganidza pfuma yekuti kana vakazofa inokwanisa kuzochengeta vana ava vavakazvara. Please let us try to assist in the comment section. Tichadzoka zvekare nemamwe maprograms.